Hello guys, welcome back to my YouTube channel. If you are new here, you are more than welcome. I kindly ask you to subscribe, guys. Please subscribe and turn on the notification bell so that whenever I upload my videos, you will be notified. Nasindambotaura nezvevakomana vekumbare. Ivo vakomana vekumbare. Kuseka nhamo serugare. Kumbare kunoitwa chitsotsi chese. Muna 2008 ndagara kunonzi kuAmalinda farm. Taifamba about 12 kilometers kusvika kubudiriro 4. Then one day ndangoti ndakaona poto kumbare dzakachipa. Ndini uyo mwana wangu kumusana kunotenga poto kumbare. Guys, poto dzinenge dzichipenya idzodzo kuita kangonyowani yekushopu chaiyo. Ndakasvika kutokombiwa maprize pane uyu neari panext neuyoyo. Had I known kuti poto idzi ipoto, guys. Vakomana vekumbare handimbovakangamwe. Ndakatenga poto yangu diki yekupedzesera kadiki. Nokuti ndaingova inini nemwana wangu ndandine mwana 1 ipapo nababa wacho tiri 3. Mufaro wandaiva nawo mai kuti ndatenga poto yangu. Ndakatenga poto yanga yakanaka pane dzese yainyatsopenya ichiratidza unyowani poto iyoyo. Ndini uyo kombi yangu murodhi tadzoka kumba. Takabika first day sepoto nyowanika tichitokwesha ndisingashandisi mavhu chinyatsotsvaga tumavhu tutete kuti isamarika. Second day tikuona poto yairi kufunuka. Ndikati kochii chiri kuitika papoto iyi? Maybe ndakaisa moto wakawandisa. Third day zvese nemuvharo zviri kufunuka. Uchitonyatsoona kuti ukapara kuidai so waitosara nezvinhu zveblack munzara umu. Zvaitooneka kuti izvi zvinhu zveblack zvakanamirirwa papoto. Day rechi4 kunodai poto iri kudzima moto ichipambira sadza. Poto nyowani kochii chaitika? Kunodai poto yaboka ine ziburi raikwana zvigumwe zvangu 2. Ziburi ini yezvo poto nyowani yaita ziburi rakadai sei? Zvauya sei kuti poto yangu nyowani yandiri kutobata sezai yaita ziburi rakadai? Chirudzii? Ndikati ameno. Ndabvisa mukapoto kaya kanyowani ndaitobikira mune imwe poto tsaru. Ndakuzoisuka mangwana. Ndaisuka ndione zvakaoma. Kunodai muvharo wacho, muvharo munoziva muvharo mutsaru wepoto unoita zvimaburi mukati pane chihendo cheche pane zvimaburi. Zvaboka zvimaburi zviya. Ini poto saka yakanamwa nei iyi kuti ndizive kuti yakanhongwa kumarabu kupi poto iyoyo. Vakomana vekumbare vakainama vapedza kuinama hameno kuti vanodzizora shoe polish here poto idzodzo kana kuti vanodzizorei kuti dzipenye senge nyowani. Zveshuwa kana usingazivi unototi ndaiwana poto nyowani. Inini ndakatofara ndikati vakomana vekumbare vanotengesa poto dzakachipa. Handichatoendi kwamahoma dhimusa ndakutotenga idzodzidzi. That day ndakaregreta. Within 1 week poto tatatorasa poto nyowani yekumbare. Okay guys, thank you for watching. I will come back with another story yevakomana vekumbare.